Mwana wa muri kudira Pfuma mwana wani? Mwana wangu ini. Anonja Pfuma ndiani? Mushini. Ndakasiwa ndisina chandinacho pambabangu zvandiri izvozvo. Hapana chandinacho. Ndakatorwa midziyo yese. Ko makazi vase kuti Mukuwasha we. Nguva yacho akazomigirira akazi. Makazi vase. Nguva yatikatsvaga isusu takanzwa kuti mwana wenyu ari kupomba. Ari kupombona. Kana uchida news dziri up to date, wangu bahasha TV ndo the best entertainment reality kubva kumaru TV. Mana yese muZimbabwe bahasha. Bahasha TV. Nyaya sezvadziri. Mangarira kwasha wangu. Special. Akagara makore akawanda nemwana wangu. Nasi washupana. Wakusema mwana wangu pasina kana sendi chaira kuti kadya kana dhora chaira. Saka ndozvo ndakuyo. Vakatoliti izo siyana nazvo tarisete wenyu kuzvikupera nekuti isusu tikungotarisawo ndikatawo zvisinei mukati shuwa akabva pamba akandisiya ndichichengeta vana ndiri ndegani mwana mumwe wacho nemuchisikana anga ane 10 years ndokuona kuti nezera iri ndakashingirira hangu ndichipota ndichimukira wobva kuseni achienda kuchikoro mwana uyu ndichienda kuchikoro ndichimukira ndichimubikira asi ndokuona kuti aa ndaremerwawo ndagara chipo chekupedza 10 years ndichimukira nemwana ndichimutsvagira kuti ndimubikire ndopandakatsvaga mukadzi wandakatsvaga kuti andibatsirewo panhau yemwana. That's what Gamka did Garo, the Paragason, when the Queen Wangushi died. As I met a look, it's a Pfuma and Garand with his eye. As soon as the money is the one that I question, if I can ever want their own silo. Nanaka monkeys the Purim or one other Gango deal, the Gangueta and Gambo ramping a Pfuma. As soon as the man daggers with the sea, I stole a Muga and no moon. I bet Akawiam, even the man watching a yay, a guy was scratch a shell with Jack as Kotoram with the young beers, and I can see one slash and dinner chop on my bounds and dirties. Apart from the natural. Ndakatorwa midziyo yese. Ndakasara ndisina kana chinhu. Hana kutaura. Tikamboda kuita noise pamashure apo nenyaya yechikomba ichocho ndikaenda kumapurisa. Tasvika kumapurisa, amai ava vakabviswa faini. Mudzimai wangu iyeyi abviswa faini yacho naiyo kumapurisa ikoko. Yokutuka nekuti ndakatemwa nechidhina. Handizivi kuti chikomba kana kuti ndiye mudzimai asina kuona songe ndiye mudzimai. Mushure mangu zvandakaitika zvokuti ndakandakarara. Vandara kudaro mudzimai ndibva apinda mumba. Apinda mumba ndibva tasaka ndakafamba ndakarara. Akafunga ndibva ndakarara. Inabunandika sinura. Kwa kuchivura kumbeze, ndivata sinzina. Ndichi sinura, achibude ndivata sinura. Ndivata iza anzwa ndi. Baba. Naidia. Vali chuda. Kuma ya abu. Havana kusi. Makaramba na nunga zimakeza. Vali kusuma ya abu. Ola, kino. Kino wapada papindu. Tapada ira. Asina tu kusana ngura pechipiri pachu kukumvizu. Ayu wapu. Kwenye muridzi gai. Mwajo wapu. Kuno zotara pati. Ola, I am a Pfuma. Pasimu zvapa mabvisa zvimwe mari kuti muende nemwana wangu. Ndakabvisa mari yaita 180 tichishandisa mari yedu yemuyeza muna 2000. Handizivi kuti akanyorwa chinzi kudii tsamba list yacho nandakapiwa ndakahanchazoti ndakarisa paivo ndakarasawo. Asi tezvara vaivepo vamwe vacho varipo zvose vanova ndivo musara pavana variko guruwo. Zvonizvo nditongoshamisikwa dai vanga varipowo vandikupurirawo kana ndiva kuna kupupurawo ndakabvisawo izvi nezvizvi. Nokuti vatoripo. Izvi ndezvokunge zvinge zvokuda kungovhadzisanawo zvino kuti vari kuya negana kuti vanhu vadii. Zvamutaura munozvinzwawo kuti vakabvisawo.
Hana bisa kana jira. Hana danga ripoyo banini wacho. Kana jira. Hana kuti kwashu kuite zvipi banini wangu wacho. Anga taure jira ramusina kana kutombona. Baba akangwara handi kunyerera. Akachenjera. Zvotota mumbokwanisana nawo. Handi mumbokwanisana nawo. Kodombo acha anga ripo ndiye. Ayo bweko kwakatoshaya parizvo. Ba adzimaja asava kuapenyu. Mwana wenyu ndiye anozvapfuma ino. Hapana musara pavanakasara.
Nsara pawana atsata mboita kana kunyana dzichara kuti akangomira rakadaro. I'm going to go to the house. Baba wakangwara kita munga kwanisa. Kwasho wangu ndo muzi. Akatenda ndipo kwari kutora kwa polisi kwa akaenda. Akatenda kusungirira mukadzi dzinga asungiwe. Andiso aiwa kutora ivanotora vega. Isi kutora yenyerora kuti hana kana kuti kocho. Hamba chingogara nemwe nemwana wenyu mahara. Ndizvozvo. Apano chamuchimbotaura ine ndana ndiye ari asungiro ndakatonogara kumba kwawe. Iya, ndakatonogara kumba kwawe kusvika muzi. Hamba tobatsira ndichitogara kumba kwawe. Ndokwandai togara. Akadzoka asitonga mutora kuti uya akadzoka asina kana chabvisa kumba kwenyu. Nyacho kana dei chidaro. Aiwa imbotaura ipapa. Musedzo pakauya zogara. Akatouya zogara ndakangomutandira semunhu akuchengeta mwana wangu. Handina kuzvirambawo. I want to tell you. As our day there, we were moving. Saka Gava Pilgrim cannot tell our we won. In the punishment and living that team to hear. Our Raman and us, my old last mother, is at my end of it. Mahuga and Mumu. I was a child, I'm here. You look in the optimum. I'm going to take a chance. Mukuwasha akauya akarerwa nemurume wavo because achauya murume wavo zvokuti akatadza kugadzira nemurume wavo hatizvipindiri because murume akaya akataura kuti ndakatambira mari ari murume wavo zvajeka ukamukwasha apona apona panenge pasisina pureshe muri kunzwawo zviri kutaurwa nevedare Munotichi mbape mukana first vapindire. Munotichi ndisanda kutaura ndikudzorera kwadaro kuti izvo. Mushuva bandiki wangu aripo. Asi kuti azvimiririra azvimiririre nokuti kana nyangu inoti futi iri kwamambo kwachifu kwani kwavatsiwo kwavo kuriya. Takatombotongwa kuti nyanyi nabanini wacho. Mai kuti ndikumboendese kuti auye kunochwa ndikunyepera hatomboya hambo. Sei muri kumurambira nokuti akati handikumiririrei panyaya dzenyu zvokuti dai angachiti nyaya yacho dai wangu atwari kesi iri kwamatsiwo mira zita rako unonzani duty manzi ndiwo akamhangara kwamatsiwo kwamambo pabhendera aiwo kwamachipatikuriro kwete kwamatsiwo matsiwo ari kuseri ndiani akamhangara kwani achipatikuriro nuri nachida ndifonerei matsiwo izvozvo ndofonera matsiwo kusiriko kwamukamhangara pabhendera isoaitoari mubhuku makamhangara kwachipuriro akatora zvinhu zvese
Iwewe uchabetsera kuti ndizive kuti nhauyi kwachikuriro yakamhanga. Anditeka? Ndiri ndaje kubvunza kuti yakatongwa here kana kuti yakangomhangara vachiti kumapurisa. Yakatongewa zvinhu zvanga nditorera. Ndibva zvazvinzi badhara yagoga. Ndizvora nditazvinzwa. Saka kureva kuti sekutaura kwaitwa nevedare kuti umbo uripo hauna kukwana. Imimi munouya nevapfakadzi venyu vamunofungidzira kuti ava vanotsigira kana kuti vanoramba asi chero vauya vari vapfakadzi vachataura utsvene hwenyu uchokwadi hwenyu kana zvimanyepo yenyu handiitika iwe unoyo nevapfakadzi vako handiitika dombo wako aiwa uchazoyawo taura izvozvo apa takutaura kutika muuye neumbowo hwakakwana nokuti inini zuva iroro ramunoya tene tiri kupa jajimenti nhau doko doko chete yanga ichifanira kutopera muno tatoti tipei pfuma listi racho tinzwe saka pazviri kuoneka kuti mese maenzana 50-50 kungwara saka kureva kuti inoda kuzoongororwa nayo kuti ari kutaura chokwadi ndeupi saka mwenda vangaida kutaura murume vangada kubatsira pandaida zvangu pamusoro chakadini okay taura pandaida ndichido kuongesa kuti uyowe rudzi rumweyo nenyido ndaona sekuti ari fast uyo ari fast anobatanidze zviri fast zvekuti nepfungwa dzamai ava wakatodzimbundikidza asati auye kuno nee ndichidaro maona here kuti uyo wanga ari mukwasha wamai ava achiti semukwasha wakatorwa somwana muusha ndokubva adzidze zvakawanda pazoye dambudziko rekuti aramba mwana wamai ava abva aone saidi anoziye kuti iri saidi ndorine weakness yamai ava havaziri in good books nevanhu vemusha vakarohwa murikuona ndokubva vamubvunza kuchiti ndiani wakanga aripo pakabviswe pfuma ndokubva ataura iye achiti kwai hai munhu iyeye ari kugune atiti batai point yamaya mai ava vati nemunhu iyeye hatisiri in good books at all why nokuti pakafa baba ndakatorewe zvinhu zvose nemunhu iyeye uyu ndokubva atore advantage ya era yevana vedu yechisikana yekunoshame hapwa kumurume kutaura zvose uyu yaamuose point achiende kuaaise kumamba uye munhu akabara ngaabvise pfuma zvese kuramba uchidhireya upawanga une simba rekunoshanda uchiri jaya tsinga dzisati dzawanda mumaoko uchirya uchiwana nhasi uno kukura kwawaitawoka ende mukudzi wacho wakureva ava ndopa vakuda zvinhu zvavo ndinoda kuziva kuti unovabhadhara sei ndikatanga kushandawo wa uchashanduka kuita jaya kunotsvaga basa rekumhanya nezvikombore pandiri ipapa vanongoitawo basa ibasa rei ndisanda kubvunza chindipa breakdown yekuti mari yangu ndoiwana sei yekuti unobhadhara upedze murawo wekuroora sunungure vana vako vagare zvakanaka ndikatanga kushandawo muna oktobha pandaka kushandawo unotanga basa rei munana oktobha ndatinoita basa rei general uro general iro rausati waona kuti unaro ai pandiri pacho panori mafoti saka ndimi ndakudiwa ndakushandawo saka gore rino chete ndirogorera wawana mukana wekuti uchawana mari makore ese mamwe yawapedza yaushaya mari mamwe ese ndovanikura mambo ndarakarenyewa ndingaichengeta gore ese ndozvaindiremedza chete saka pachinzwa ringirike Boniface ndizvo ehe apa imba yako yakararama kwauri payasvika pakuti muri kuda kusiyana kana mukana chawamurambira mukadzi uyu chikuru ndezvekuti chekuti akandisiya ndiye achienda kunogara nemumwe murume handisini ndakamudzika pamba allright fine saka pa unobisa roora handitika sekugara kwawakaita then apa roora yacho ndipe kuno pepa riya
Tsvakirai kuno. Mbonano. Zvakabvisa zvinotikwa. Deni matekenya ndebvu. Rusambo. Rusambo pane 1000. Ndizo. Ndizo. 1000 makanyora. Eh? Hanzi mwana akanyora. 1000. Zvinoti 21 days. Unenge watotanga kupfakanyika kuti kutanga kubhadhara zvikamu zvinoenda pamari. Wazinzwa? 21 days. Ratidza kuti une shungu dzekurora. Ende vana vacho vane makore mangani? 24. Wakapedza chikoro? Eh? Wakaroza? Eh? Okay, mubate zvakanaka kupisira. Ko mumwe wacho? Wacho ane 19. Ari kuite? Ari kushanda. Ari kushanda kupi? Kuitirisi. Kuite? Ari kushanda kugeneral. Ko mumwe? Mumwe ane 15. Ari kuite? Asati akura zvakanyungwara kuti naivo. Ari kuitei? Anongogarawo kumba mwana asati anyatsokura. Asati anyatsokura agere kumba wakamupfimbika. Ari kuenda kuchikoro? Haasipi. Saka anopedza sechikoro asiri kuenda kuchikoro? Anopedza sechikoro iye asiri kuenda kuchikoro? Iwe. Mwana iyeye anopedza sechikoro asiri kuenda kuchikoro? Saka iwe uri kuitei pakodzero yekuchengetedza mwana? Kuremerwa. Ko mumwe mwana? Ari kuitei? Ari kuenda kuchikoro? Ndiani ari kumuendesa? Ndiye ari kumuendesa. Saka chiita uriritire mwana wako ane 15 years wacho. Ngaawane chokuita. Anditi ka? Iva nerudo nevana vako. Wanyora iwo zvari kufanira kubvisa. Itai mumunyorere kana wanyorerwa wozoita hendo. Wopedzesa zvese rusifo. Uchipedzisa rusifo. Saka iwewe rora uri kubisa. Tawirirana. Ambuya. Rora ye mwana wenyu iri kubisa. Ndizvo ka? Ndiyo nhau yamamhangara yamakumbira kudare. Ndizvo? Saka tisumuka hei. Auri kusumuka paugere?